Pepo. Ninonzi tete pepo. Tandashanya kuno kuchweshe tichinoona mukomanhevha. Sikata vataona mama wabva watimisa vachitiratidza kuti iwe hausogona kufamba. Hanzi hausi kuenda kuchikoro? Handisi. Haunambobvira kuenda kuchikoro? Asi unotoda kuenda? Unoda kuenda kuchikoro? Alright. Saka unotongoswera wakagara here kana kuti unenge uchitofamba une mafambiro unoita? Ndofamba. Saka unondiratidza kuti unofamba sendi? Usafamba hako parefu, ungofamba padikitoni. Ngatifambe 100 no kitchen. Kitchen? Ngatingofamba kungoenda ikoko. Pandera. Itako zvesvo. Saita tiita zvemakumbo zvawataura kuti unoita. Makumbo? Saita dia. Alright. Kama kuseni unofara udya chini? Kuseni? Ndoti chikwenu. Porridge, unoda porridge here? Ndoda porridge. Oh. Alright. Saka mwana akazvarwa wakadai? Mwana uyu akazvarwa wakadai asi takazozviona ane 7 months. Umazozviona ane 7 months? Akutetepeka makumbo. Akutadza kumira pagumbo rangu. Ndibva ndaenda naye kuaward. Ndibva vatanga kumutisona exercise vachimupa porridge riri maplambi ekuti pamwe hamene zvaari kusvikira vazoona kuti chirema. Ndibva vazondiudza kuti chirema zvino vakazokundikawo pakundibatsira kuti agone kuwanawo kana wheelchair kusvika nanhasi. Saka wheelchair ndio yari unyanya kuda? Pashungu dzangu ina mai vake. Ndinoshungudza kuti awane wheelchair kuti agone kuenda kuchikoro. Alright. Kuchikoro mwana uyu inyaya yekuti haana mafambiro ekuenda? Kuendesa kuchikoro. Headmaster ndakaenda izvozvo musi uno pavhura vana kuchikoro. Ndakati headmaster ndauya nomwana wangu ndechikwanisa hangu kumubereka kumusana. Ndizviya naye ndouya futi kuzomutora. Headmaster akati ndikwanisa amai. Utione izvo kuita kuti mungawane sei wheelchair kuti mwana wenyu nzvimbo yake ndachinzwa chichemo chenyu ndinayo. Makangaona wheelchair chete mwana wenyu ndomutambira pachikoro. Alright. Saka chatingatongodai uche mwana obva atotanga kuenda kuchikoro. Alright. Saka mafees epachikoro apa mungamaziva here kuti anoita mari? Vanga vachinyora ma25. 25 US. Alright. Alright. Saka anenge akutonotanga. Headmaster vakati anoswenda mugrade sezvo ane 10 years. 10 years. Vaitaura naye Everson wacho. Vakati iwe Everson iwe ndakuendesa grade 3 nekuti wakurisa. Akati ini handidzidze nevahombe. Ndiendese zvenyu grade 1. Alright. Ada kutanga kuti anyatsonzwisisa kubva pekutanga. Alright. Vakamuti ndakukuisa kuECD akati tudiki handiwirirane nato. Alright. Saka anotombotambawo here nevamwe vana? Everson andoswera panapa ndipe muzukuru wangu. Anoswera pana anotobva kumba pedu pamita apo pazasapo anouya panapa nepaanotamba bhora. Ndinofunga vanogona kutsanangurira iye matambiro anoita nevabiyani. Asi anotoya achikambaira kubva kumba. Akaneta kukambaira anoshandisa kuisa makumbo ake pabendekete. Oshandisa maoko kusvikira asvika panapa. Osvika panapa. Pakudzoka anogona kuzoperekedzwa nevabi yake. Ndizongona vakuya naye zuva radai. Alright.